Muchirongwa chanhasi tina Mambo Dhuterere, kana kuti regai nditi tine video yaMambo Dhuterere iyo yavakaposta paTikTok masvondo mashoma apfuura, vachitaura ivo kuti vakaona Jesu. Vari kuti ivo vakamboedza kuignora message iyi kuti varege kuzvitaura kune vanhu, uye mashamwari avo akambovatsurawo kuti usataure nezvenyaya iyi kuvanhu, zvichida vanhu vanogona kuzokutora nesi pasipo. Asi ivo vakati zvichivaremera kuti varambe vakachengeta information yakadai. Saka ivo vari kuti vakasangana naJesu, vakaona Jesu in fact mumavisions avo, and Jesu ava pedyo nekudzoka. Savatarire motiudzawo mucomment section kuti munofungei nenyaya iyi yaMambo Dhuterere. Vamwe vazhinji ipa paTikTok vakaenda kucomment section vamwe vakavasapota vakati chokwadi, vamwe vakati Mambo Dhuterere vanenge vakutora zvinodhaka, vamwe vakati mukuru anenge akupenga. Vazhinji vakataura zvakawanda pamacomment section, but regai munzwe vachitaura nyaya yavo, imimi motaurawo moona kuti moona, uyezve motiudzawo kuti munofunga kuti chii pamusoro penyaya iyi. Ndine nyaya ndinayo kwamazuva akati wandei, ende handizivi kuti inotsanangurika, ende munhu wese wandakamboudza ari padhuze kana chii, munhu wese aingonditsura kuti ona nyaya yako yauda kutaura isiyana nayo. Whether vanhu vachati vakudhakwa, vakupenga, kana vane klasi yavanokuisa, and even inini pachangu ndakamboedza kuda kutsvaga nzira dzekudhauta kuti hai vanhu zvazvisiririwo dzadziri brain dzangu, but no, that was real. And ndakaona Jesu dai akazvipresenta in mapicture atinoona mumachechi kana chii, ndingadai ndakawana way yekudhauta. Even Timo Parudi sataure nyaya dzakadaro, ndingadai ndakateerera kuti tinge wane point, but presentation yacho iyo hakuna kana film randakamboona kana kuti you can imagine. And I think that's one of the reasons chaita kuti nditore time, because how can I explain that? Inini zvinhu zvinondinetsa kuti unotangira pabhora, unoti anga akaita sei. But anyway, ndakaona Jesu, ndane mashoko akandiudza, and mutauriro wacho zvinhu zvacho zvese zviri weird, zviri weird. So it was more real kudarika real life yedu, but I think a vision I could see. Ndakatarisa mudenga, unoona view yekuti zuva rabuda rati kwirei, engweyo iye kana level iro ndopandaiona something chichiuya chichiapproach. So chinhu chakatanga kuuya mupfungwa mangu ndechekuti ona in that atmosphere unenge uchiziva hauna munhu ari kuudza. Ndakabva ndangoti so Jesu ari real, nyaya yaJesu ndeyechokwadi. Saka Jesu akatomborarama ende ariko, ende hapana munhu anenge achikupindura. But something within yourself, mauri ndo mune chinhu chinenge chichikupa maanza, like more like unenge uchitongoziva. Ukabvunza mubvunzo, ndakabvunza mibvunzo yakawanda, but answer inenge ichingobva mauri, unenge uchitongoziva. And pandaiti ari real, something within me chakabva chanditi ari real, ndiye uyo wauri kuona ari real, akatomborarama ende akutodzoka ipo paya. So ruwana nepfungwa dzangu ndakabva ndati okay, since ndaiona achitaunga ari distance. Unozama kurarama munhu wese anongori nezvinhu zvokuti tine zvinhu zvatinoita, whether takaudzwa kuchechi kana takaverenga Bible kana something within ourselves chiri kungotiudza kuti this is not a right thing, but zvinhu izvo zvatinoita tichiti ndichazotendeuka kana kuti ndicharega. So brain dzangu ndakati okay, since achiri distance, so regai ndimhanye ndinopedzisa madhira angu andaita, then ndozotendeuka asati asvika, ndotendeuka ndikadzoka asati asvika. Something within me again chakandita urunyema, uruona paara akutosvika zvokuti ngoboira chete so anenge asvika. So the other strange thing is ari a distance paanga ari ipapo, I could know kana ndaigona kunzwa, not kuziva kana kunzwa kwedu kwatinoita, but ndaiziva kana kunzwa zvaari kufunga kana zvaari kutaura. And what he said, akatonga une following yakawandisa pasocial media, but haunombobvira waudza vanhu nezvangu.
and question ili vanhu wobho ndo question yandogona kuita izvozvi kana then kuti pandakamboimba kuti no paakataura izvozvo I could know ipapo ndegana autaura chokwadi handina kumbobvira ndakaudza vanhu nezvake. So again kuti nditi ndiye kuti nditi something within me chaitaura, but ona zvinhu zvai zvinonetsa kutsanangura ndozvatutaura, but yeah. So I can safely say I was told kuti ndiwe uzoudza vanhu kuti Jesu is real and audzoka. And kana tikanzwa kuti Prince of Peace chichi mentality yandandinayo, I could think whether you saw Jesu vision kana chi, it was going to be a marvelous feeling, but I'm afraid feeling and I feel like we are very different. The situation was terrifying. But I kuvhundutsira kana kuti chi, but ona presence yaka achingwapia soka unotanga kuziva zvinhu zvese, and then unonyatsoziva kuti handisati ndaredi. Wega unozvinhu handisati ndaredi man. And then no, this is onaka wega unoziva kuti no padhuze apa pasvikika apo paari apa pasvikika apo nezvandiri zvino, kana akasatoti uya wega unenge uchida kusuburuka ende unenge uchida kutiza kuenda kurefu naye. So I think that's the issue, and believe me, I know pfungwa dzinogona kuita vanhu. I know zvinhu it's video iri hakusi kuti ndichatera macomments ichinzwa kuti munhu ati chino. I don't think I care about that, because I know of you Asha. Inini nditaura kuti whoever ari padhuze anotaura kusiyana nezvauri. What about? But inini ndakanzi I've never told vanhu pafollowing yese yatinayo pasocial media kuti Jesu is real and akudzoka. So ndozvandikungoita kuti wamana Jesu ariko and is real and akudzoka, padhuze akudzoka. Inini brain dzangu in the vision ndine zvinhu zvandaida kumhanya unopedzera kuti ndozotendeuka asati adzoka, but ndakatongoudzwa kuti aurunyepi pava padhuze zvokuti pana zvinhu zvaunomboita ukapedza asati adzoka. And kana tine madhireda atinoita Yesaya, I'm telling you kuti padhuze nesimba riye kana glory or whatever that you might say hapasvikike wega unonyatsoona kuti adem. So yeah, and zvinhu zvese zvirwrong zvatoita tenge tichizviziva. Kana iriyo feeling ichazenge yapo kana adzoka, I'm telling you unenge uchiziva zvinhu zvese, and hauna munhu wekupikisana naye kuti no handiziva kusituation yavo kuti atingazoda, but ipapo unenge uchingoziva zvinhu zvese kuti aiwa ari kutaura chokwadi. Aiwa plus hauna munhu ari kupa mawega uringoziva. That's the weird thing. Yeah, I feel relief. I know I have some people that go as it say, but no, sure. Ndakatrya kutsvaka maway ekuda kudhauta asi Jesu, but ndiye the way akazvipresenta you can never ever doubt. Nyangodai wanga uriwe you my position, I'm telling you, ungadai wakataura kudhara you can never. Sure, I'm not the right person kuti ndiwe ndipedza vanhu kuti Jesu atazoona Jesu. People, they will think I'm a clown out there. I know they will think this guy, what's going on, but that's the thing. And I think I have a boy. I did. What do you mbobira ubambri butanga wada kuviringidza ngata. Or not every day pandu muganchitendera nchita say I just have a feeling of him. Ndono ngataura nyaya. And I have guys who are boys who are ora ngachitenga machine podcast itonge podcast show that I think we are going to do that, but I have different feeling. I just find to get an show yatuda kutsvaga relevance kana my views, no. Uji na wanda mchicontainer nchitaura yandutaura. That's how I should say it. And I'm glad I've said it. I'm glad I've said it. And the way I know, he knows that I've said it. That's how real he is. He's so real zvokuti andinoona chinhu zvawakatarisa with the phone yangu iwe uri kuzviona ungori real.
situation iyoyo iri so real kudarika real watinoziva isusu. So I'm very definite ndikuziva kuti ari kuzviziva kuti ndataura kuti is real and akudzoka ameno kuti ndanani varoda kuti vanzwe and why choosing me kuti nditaure, but anyway ndataura.